Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi tumanhoko zuva rechimakumi mairi mumwedzi uno. Ikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi maikororeza atora mhiko yache kuita ndiye mutungamiri weZimbabwe Anti-Corruption Commission nyasi. Aita izvi nyangwe vanhu vakavhunduka kutokanuka chaiko pavakanzwa zita rache richireketiwa nezvaro nozuro. Unobva waona kuti wamunangarwa waribe kana tsitsi kana kuvhunduka kana kuti vanhu vari kuti nekutoti iye maikororezaiyu mukatondotsvaka zita rache padandemutande pagugurupo munotoona kutoti ndiye anotoda kutenga achiferefetiwa noZimbabwe Anti-Corruption Commission apa tiye abvanzi tsitikidziwei ipapo. Idi sukunasai chaiyo tikaiti rambe takandoringa. Henrietta Rushwaya nyasi aguburika ari kuendesa dare redzimhosva akapuwa mari yobhero yema500 kuti abhadhare. Idi zvakandozviomera zvega. Vanhu vari kurwadziwa ipapa kutoti nyaya yaari kunzi agoita kwainyaya yevamwe vaIndia waakapfidigira mari inoita miriyoni ribodzi nochidimbu $1.5 million pachirungu. Idi nayawe idi rekai tione kuti zvinopera sei. Charamba idi kuti takandoringa kwazvinenge zvichienda ipapa. Wamunangarwa nemudzimai wavo waita kutoita zvinogara zvakadando watumira muroora wavo kuti aende kuAmerica koita ndiye anomiririra paifanira kuenda mudzimai wamunangarwa. Mudzimai wamunangarwa akanyimiwa vhiza noAmerica kwavari kuita iwo musangano unochokuita newadzimai kuNew York. Kuno wabva wandoti aiwaba kana vhiza redu raramba aiwa mai ikopaiwa muroora waende wamuroora kwakupuwa kwakuenda kwakotopa mureketo wachiti ndozvazviri kufanira kureketiwa nayo mai munangarwa. Wabi yedu zvakaita kuomera idi. Iwo wamunangarwa nyasi wabva waenda kotambirisiwa koroni yakabva kuRussia wakureketa iyo kutoti wokuRussia wagoita tusvinu kutipa koroni kuti tiyamurike nokutoti ndo zvakanaka ndo zviri kuratidza pachena usahwira hwedu kuti huri kuramba huchipfumbira pfumbira. Rekai tirambe takaringa apa iro mumiriri weRussia munyika pedu agobva atozobvunziwa nevamwe kuti ko muchaitawo rini Russia Africa Summit iri muno munyika medu muno. Wagototi tinotadza neiko kuita tinotoda kuti tiite rekai tigoronga basi zviite zvisvinu. Kana zvakanaka peno kumapopo mako kuVictoria Falls ndiko nengwari. Tichazoramba takaringa kwazvinenge zvichienda ipapo. Tikaringa ipapa kwainozeki vanhu vari kunyoresa kuvhota kureketa kuno vari kupuwa pamapepa aye kuratidza kuti vanyoresa kuvhota vachibva vanyepiwa nowadhi yavo nochichi zvese kwai zviri kuitika kwai michina yedu yemakombiyuta iri kuhwadziwa iri kuhwara izvezvi zvokutoti ana chiremba wamakombiyutawo kwai vari kutoita batai murefu batai mupfupi kuedza kunadzirisa kuti zviite kutekaira zvisvinu vanhu vakone kuboya nzvimbo dzavanofanira kuvhotera zviri pakanaka. Nhau yagoreketiwa nozuro yokuti wana murairidzi pachikoro chefundo yepamusoro choUZ wari kugopuwa mari isingakwani kana chinhu. Yahwadza wazhinji kureketa kuno unotonyatsa kuona kutoti mabuja idi vanhu vaita kudichiwa. Zvinorwadza sei kutoti munhu ano masters degree munhu akumberi mberi kuda kuti andoite basa rekurairidza obva anzi iwe tinokupa $150. Idi nayawe rekai edu tione kuti zvinopera sei nokutoti idi zvisvinu baizvi ticharamba zvedu takaringa kwainenge ichienda nyaya yacho. Sangano rinomirira varairidzi munyika reZimbabwe the Federation of Zimbabwe Educators Unions for ZEU
waragoreketa iro kutoti tiri kufara nevanhu vari kubatsira vari kutekaira muchirongwa chedu chokurama mabasa chiri kuitika kureketa kuno. Wabi yedu zvavo idi vanozvikona izvi. Rekai tione wagoreketa iyo kutoti kumatunhu ese enyika vanhu vanosvika zvikamu 30 chaiwo varamwa mabasa kuenda kumabasa kwavo kwavanosenzera. Rekai tizvione kuti zvinopera mushe sei. Chobhosikara idi agowadzisa vazhinjipo agoreketa iye kutoti hanzi kwaindatandana neimwe inonzi operation vhuserere mubvuselelo ko dai andosiya kambozorora kudipfama chaiko kuti pfungwa dzese dzaaigoisiwa kujere dzipere atande aita munhu musvinu kuita zvaari kuita zvizvi kuti zondo rega rega anenge ari kundoreketa kuti ndikuda kuita chakati ndikuda kuita chakati ndikuda kuita unopedzisira pachiribe kana chibodzi chaunokona kuita kuti aite zvokuterekera kuti akone kuita zvisvito idi zvinoita kuhwadza. Asi rekai hedu tirambe takaringa ipapo. Wanochengetedza mhuka munyika national parks wagotiwo wapfura anambavha vari kufungidzira kuti ndanambavha wairi wamwe wacho wairi kwaye wabatiwa wakasungiwa ipapa nonyaya wakabva wabatiwa nonyanga nzou dzakati wande. Kwaye watorwisana kaanaiwo wanochengeta mhukawo kuti rekai tione kuti ipapa vanozviita sei kuti zvinopererepi. Asi tiri kuona vari kupfikiwa kanguva karefu chaizvo chaizvo. Tochiringadzirika kumutambo, Zimbabwe yaita kuhwina kumutambo weragibhi pavanga ichitamba noTunisia, mutambo inonge ichitambiwa nevanhu vanomwe basi mugiraundimo, vanomwe aiwa tiri kuzvitenda kwaye wahwina 36 7-36. Kuramba chizvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Wafanawo mawarriors wechidiki kwaipapa wajiwapo kare unobva waita kuona kuti zvinoita kuhwadza idi. Kwaipapa wajiwa noMarawi no3-2. Kana iyo Marawi kange akuti jamujire wakadani ili takufanira kuti tichinje maitiro chaiwo kuchinja maitiro. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Tiri kufara kuti mumwe mubvana anonzi Ashilikamangira awina menduru yondarira tikumuti makorokoto anga ari kumhanya wachisvetuka dau hozura wachimhanya akati mhanye oti dau akati mhanye oti dau anonzi mahedos pachirungu. Tiri kuramba chizvitenda mamita 100 amanyayo abva aita ndiyo chitatu. Pamberi nazvo dai zvaramba zvakadando nyasi zvanga zviri kuita kunakidza chaiko. Rekai hedu tichiringe ipapa kuti pasi rese rakamira sei. Kutandira muSouth Africa kwai mukuru udare weparamende kureketa kuno, Speaker of Parliament pachirungu, ari kuferefetiwa izvezvi kuti kwai akaita nyaya dzochimanja mubudu zvokutoti kumba kwache kwai wadokerera vari kutsvaka nokudiiwo matikiti vhayo. Ukaona zvadandi bvoziva kuti paita kunyangariwa nokuti zvirumbopera sei. Asi ticharamba takaringa kunoita tsvimbo nodhohwe. Gonzi ndiye munhu akaronga kupfura chiuraya aka kuSouth Africa kwaya akatambirisiwa mari inoita zviuru 700 chaiwo 800,000 rands pachirungu kuti aite basa iroro. Kuhwadza kwazvo zvakaita kunyangara chaiko. Mweya wache aka dai waramba wakandozorora murugare. Bhangiro FNB riri kugonzira agoreketa iro kuti aiwa raakutopfika muhomwe munoisiwa mari naJacob Zuma. Idina yawe. Rekai hedu tirambe tichiona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Toramba tichikunyepai. Kwai izvezvi mutungamiri wenyika weVietnam ati aiwa ndatadza kutungamira ini ndichazvidaba ndaakutosiya ipapa abva atosiya. Pokare umwe mutungamiri wekunyikayo Ireland prime minister ikweyo kwai ati aiwa zvandikunda ndajiwa notsanangudzo dzacho ndichazvidaba. Kuno kwedu vanenge vari kundoseka nokuseka unobva watoona kuti idi
paribe kana ano pfungwa dzokuzomboita izvozvo zvokuburikazvo achizviramba zvinenge zvichiitikazvo. Takadaro zvedu mabuja ako vanyasi rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.